vakomana avo hapana pataura masvike kuti maprotest edu ava successful. Noda kuti tava kuona kuti mapurisa kunyange nemasoja acho atova on our side. Yes, tinoona kuti vanhu vari kuona matengers achipinda mumastreets achida kuintimidata vanhu, but vanhu vari kuziva chokwadi nemapurisa acho akutoziva chokwadi kuti aiwa side iri kusapota nderipi. Sandapinda mashoko anomuda nyongo anoti subscribe like turn on the bell icon. Zvatanga pataona picture remupurisa uyu ari kunzi an identified policeman showing solidarity to people, rapostewa ratrenda pasocial media. Toona vakomana vachiti we have many political prisoners including toddlers in Zimbabwe's filthy prison suffering on our behalf. Surely we can do something by demonstrating peacefully to support their cause. We have honest young men and women in police, Zimbabwe and ZNA on our side. Let us do so. Panapa vanhu vari vachiti ngatizviitei, let's do it. Noda kuti tutona mapurisa nevakomana vamwe kuZNA vatova kuside kwedu. It's not like vanhu vaya vemasoja havana mafamilies, havana vabereki. Panapa totaura masvike kuti these guys vatova kuside kwedu nekuda kwekutotanga taona mupurisa uyo aita crackdown. Kunyange zvake ariska akati inini ndichafesa anything vachichandiwana, I will be responsible for it. Tautona kutoti yes, vagari venyika yeZimbabwe vautona kutoti zviri kuitwa nethis regime aiwa vari kungoita zvongoti vakwanise kungoguta ivo pachavo, but ivo kunyange masoja acho ari kuya achivapinza kuti vapinde pamanake. Masoja acho vari kutotamburawo. Zvakutaona kuti aiwa hamene musaseventy uchange uchidya rinopisa here. Vodudzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pene comment section medu musakano subscribe or like and turn on the bell icon.